Vanga musingarambe here? Ndakarapwa siki kangani gore rino iri? Ezvi ndikasangana newe chii chinoitika? Bvumai Nyaya ndikutaura imwe chete, nyaya ndikutaura panapa, nyaya imwe chete ndikutaura panapa kuti iwewe nemudzimai unaye. Mudzimai unaye iye ndiye ari kukonzera mukadzi wako arware. Ndo zvakonzera pamene nemukadzi wako muchamusawirana musagara zvakanaka so. Kuda kuti imba yako uri iwe imba yako uri kuida here iwe? Mudzimai ndinaye, mudzimai wandinaye ndiye arapwa. Handina mumwe mudzimai. Anonyepa uyo madzibaba kana kumba adzokewo. Baba ndatomuwanikidzwa ndikati hande tinobatsirwawo haabvume madzibaba. Basa ndoregera kudzoka ndodzoka kumba ndisina chandinacho here? Kana ndotanga ndamboshandawo ndouya une something. Asi nyaya yandakukubvunza here mukaramba inini? Ndokubatsira Zvinhu zvako zvaunenge uchifunga ka ini ndikati ndikakutedzera here zvinhu zvako zvaunenge uchifunga izvi. Handi ndozvaungogara unenge ndozvaunenge uchingoita here uchingotaura. Saka inini unoda kundiita sei inini? Nyaya terera, terera nyaya iripo zvandikuudza panapa ini ndinokuudza panapa. Ini ndiri kukuudza kuti iwe nemukadzi wauri kudanana naye iwe ndakonza kuti imba yako ada kuputsira imba yako nemhuri yako iwe. Anonzwisa? Ari kuputsira imba yako nemhuri yako iwe kuti iwe nemhuri yako kwa panobva kubasa udzoka nemhuri yako kwete dambudziko. Sei uchiti kana iwe kana usipo mudzimai wako dambudziko haarware. Chokwadi ipapo kana asipa ndakana chinomboitika madzibaba. Akangosvika chete mukangozi ndasangana naye. Kutondishusha kwake. Same iwe uchiti ukasangana nemudzimai wako mukadzi wako anorwara. Mbomubvunza iwe ipapo. Ini ndichaenda kamubvunza handidairo. Iri dambudziko racho kura nechikonzo mako ari kubva kumunhu atobva akakugadzira kuti paunosangana nemudzimai wako iwo kumba kwako nemudzimai wako usaite usavake imba nemudzimai wako. Iye ndiye akuchota munda ndiye akuita zvemusha nezveiwe. Tibatsirwe. Handina zvandinoita ini. Zvandinoita ndezvekuenda kubasa ndodzoka kumba. Ko sei kana muchiti makazvitaura namadzibaba zvinobva zvatanga kana musipo hazvitangi. Aiwa ini izvozvo handizvizivi ini. Saka dambudziko riri kumurume mukadzi. Amai ava muna dambudziko dambudziko riri kumurume nekuti murume ndiye akagadzirwa achiti kumimi mupana kuenda kumupana kubva pamusha musha. Ichokwadi madzibaba zvinotondinetsa kuti kana asipo hazvidaro akangouya chete. Ezvi ndikakuteerai madzibaba ndofuka gore rino ndakarapwasikika thii chai. Inini Asi ukabvunza ndinogona kutokuratidza girazi. Kuratidza girazi zvatobuda panapa. Ndogona kutokuratidza girazi kuti Kana chiri chokwadi ngachingobude pachena. Sei mudzimai akuramba achirwara achibuda ropa? Kana chiri chokwadi ngachingobude pachena madzibaba. Ndikurwara ndichibuda ropa ndichikuudza kuti ndikurwara ndichibuda. Pamwe akagadzira kainini kose zvichiitika kwandiri. Aiwa ndosaka ndikuti inyaya dzako Madzibaba kana mune chamunokwanisa kutiratidza kana kuti titirewo tione chokwadi. Ini ndaneta ini ndaneta. Ndaneta Unoda madzibaba. here iwe kuti ndikuratidze girazi nemudzimai wako ndikuratidze ndione kuti chii zvifamba sei Muri kuda here zvibude pagirazi? Muri kuda here kana musina zvamuri kuita imimi zvibude pagirazi apa? Ko muri kurambirei? Handizvizivi, handisi kuramba ini. Madzibaba kana muchikwanisa ingoitei kuti ndione. Ndokutoti tibatsirane because hakuna kwandosvika madzibaba kurwara kwacho hakusi kupera izvi ndinongonzwa kana kupera simba chako kana One uchirwara wega iwe, une ndisingarwari. Hazvina dambudziko iroro zvakanaka. Ndokuratidza girazi. Ndokuratidza girazi. Wewe uri kurambireiko ngatingooneka pagirazi pacho nai. Ndarambeiko, dai ndachiramba ndikaenda ndarambira kumba kwako. Eh, saka ngatiratidzwei. Handiko zvaunongoita every day. Ngazvibude pagirazi. Ndinotofa kana ndichiti ndine murume mumba. Kwe, alright, saka iwe wafa wega iwe, une chirwere chihwani chokuti Ko handiti munhu wakakagadzira inini kuti iwe ugare ikoko. Munomudaro muna murwi mitero zvandikutaura inini panapa. Munomudaro muna mamurwi. Zvinokutadza kudzoka kumba iwe wechi. Kana usina kugadzirwa nemunhu wako iwewe. Tererai, tererai. Munomudaro muna mamurwi. Munomudaro muna mamurwi zvamukuita. Ndini ndinochokuudzai kuti nini mauya pano. Aipapo mazuva ndikupanzwa kana mune chamunokwanisa kuti ndione chokwadi chibude pachena. Aripo ini ndiripo ngachingobude pachena. Inyaya dzako dzekugadzirira idzi dzaunenge uchinditaurira idzi. Bata apa. Inyaya dzako dzekugadzirira dzaunenge Eh, uchinditaurira. kana dzigadzirwa handitauya kuna madzibaba ini. Aiwa, musanetsane, musanetsane. Musanetsane. Kubasa kwacho makati musadzoke kumba ini. Musanetsane mimi. Kana zvinhu zvaita ndodzoka. Imi musanetsane. Ndodzoka ndichibuda Ini ndichidzoka. ndakuratidza girazi. Eh, ndinoti shuwa ngazvibude Ndakuratidza pachena girazi. madzibaba. Because haa inini. Ndakuratidza. Nongedzera pane dombo ramakabatirira. Inyaya inyaya dzako iyi. Nongedzera panapa nedombo ramakabatirira. Handidzinzwisise inyaya dzako handichadzizivi idzi zvaanenge achitaura. Ndozvaanoita. Nongedzera apo. Ishe zasi rako. Hanzi Margaret ndiani? Rasa Jana, Ronana. Ah, Margaret handimuzivi Margaret. Ronana. Janu. Janu. Iwe hausiriwe here? Janu. Aiwa kamusarambe hamusiri muri kubuda apa here? Zvinhu zviri pachena. Hamusiri here muri kubuda apa ndaisa kubvunza muchiramba here? Mazuva fese yemunhu ndinotoiziya ndakatombomona tikatombonetsana habvume uyu. Hasiri munhu wandai kubvunza rochiramba iwe. Uibvunza kupiko zvaunenge? Mazuva munhu ndinomuziva uyu. Saka ndiye munhu ari kukonzesa dambudziko randinaro nguva nguva yese iyi. Kusangana nemunhu. Saka pamakunyara-nyara chii chamakunyara? Makunyara-nyara chii? Haasiri munhu wacho here wanga kuchiramba uyu? Saka muda kundiurayisa? Tipe uno. Mamuchiramba. Ah. Manga muchiramba kakuti hapana. Chabuda kapachena chokwadi. Muda kutondiurayisa. Ah, pamwe zvinoitikawo, ah, zvinhu zvacho handizinzwisisiwo. Hamunzwisise zvabuda pachena ndiani abuda pa musiri mabuda rapo. Mukadzi asira buda. Hamusiri mabuda here nemukadzi abudapo? Handambokubvunza nyaya yemunhu mukavashura mukati zvapera imi. Chionekwa zvasvika zvinotagadzirwa ndini ka ndozvamaida. Ah, tinenge tichiti kutamba pamwe pacho ndaitoti hapa. Alright, zvapera. Kubatsira. Asi mukadzi muda tese amai. Haizvo inini ndaitoti kana zvichikwanisa mudzosere ikoko. Zvandiri kungoitwa iye akwanise kuitwawo ikoko nekuti ndaneta madzibaba ndaneta mumiri mangu ndozoti kana simba chero handisisina. Oh, ndizvo. Ah, Dairaika. Uda tabarika here? Uda vakadzi vanganiwo? Chitaura chokwadi, uda vakadzi vangani? handinobuda mukadzi wangu. Ko izvi manje zvitasa zvane dambudziko mukadzi wako ane dambudziko rako. Dai maindida maindisiya muchienda kunondigadzirisa zvamunoita izvi. Aiwa, tirisiri pakupopo. But unenge usingatozivi kusaziva. Ko munodi kubvuma nguva iripo tobatsirwa ipapo mava muchiramba kudai zvaperera panzira maiti zvogumira kupi ndichipfa kudai so. Amen. Decision. Kana zvikwanisika madzibaba ndinokupirawo kuti zviri kuitika kana zvichiitika hazvo kazvidzokere kumunhu wacho iyeye. Nekuti nini chandiri kufira pasi kutombochionai. Zvinhu izvi ndizvo kwenyu mashandisa. Mashandisa muchasvika muisa mvura. Maisa mvura. Mvura yacho inoyo munoitanangira. Moita weti nyangwe makapfeka nhumbi dzenyu moita weti makatanangira zviri mumvura. Iwe baba unenge wabata mai mukadzi wako dumbu nemusara wakamubata so. Amai moita weti makatanangira dhishi riri mumvura. Mashandisa kuti mapedza kudaro mvura iyoyo weti yenyu hembe zvamazviitira kuti mukana mvura imomo mageza musine murume wenyu. Ndikurongo nezvaakaitwa pakati penyu. Iwe kana uchida kuita vakadzi vaviri gara vataura mudzimai kuti chokwadi kuti ndinoda kuita vakadzi vaviri. Saka apa handindoita sei apa apa? Zvandakupa izvozvo iwe kwa uchaenda ikoko uchisvika kunosvika kuzvipisa munzvimbo yaunoshandirewo. Nzvimbo yaunoshandira usvika kuzvipisa zvekuti nyaya yemukadzi mai asaramba achikunetsa achichera asakonzesa mukadzi wako. Handamudzidza. Asi hazvichadzoke kwandiriwo ka iye. Ndisanda kupedza ndati mumageza musi ndarongonora zvandakugadzira. Inini pamadzibaba pane zvandida kubvunza uda kunzwisisa kuti saka iye akanzi azodzokera futi haana zvaanowana ikoko here zvoita ndizive kuti iye adzokera. Ndisanda kuti mimi muchaita weti mimi. Makatangira mvura chena ndiyo muchazoshandisa mugeza musi. Ah, totenda mandisunungura nekuti zvakaoma.